Mutungamiri wenyika yeZimbabwe aiwa onzi oluza control pamusoro pamashoko aakataura achitaura mashoko kuti aiwa I'm going to step down. Aiwa zvichitsanangurwa nevakomana panapa zvinoratidza kuti aiwa mutungamiri wenyika akangotaura zvongoti angonzi angotaura, but gesture yake nemashoko zvazvisingaenderani. Anyatsoratidza kuti aiwa ari kubvunda bvunda, haasi kuda nemashoko ari kutaura. Tsanambira mashoko amudani kwa pana munoti subscribe or like or turn on the bell icon. Tichipita muna mumwe kwamchinzi. In a moment that left onlookers in shock, Mnangagwa vigorously waved his arms through the air, echoing the acrobatic gestures often associated with Mugabe. This question of having a third term does not arise, especially under my watch, Mnangagwa declared, his arms slicing through the air with the intensity of a dancer. No, I'm in my second term, and I already know the date I am stepping down in 2028. I'm going home, and others will take over. However, as the words left his mouth, it was as though his arms were detached from his body, a symbolic gesture many interpreted as a physical manifestation of the disconnect between his words and action. Despite repeatedly altering the constitution to extend his rule and executing 3 military coups, Mnangagwa attempted to paint himself as a staunch defender of the law. Tomashoko anobuda panapa vanhu vachikriticize mutungamiri wenyika kuti aiwa mashoko akataura anyasoratidza kuti aiwa anga asiri on his mind. Mashoko akataura kuti aifunga kuti anogona kuzomusungirira kana achinge azofunga otherwise. Nokuti tinoziva kuti aiwa munyika yeZimbabwe vakomana aiwa vari kufamba vachimutungamiri wenyika sezvingo alijon vanhu vachiti aiwa vanhu vanenge vari kufosiwa kuti vati mutungamiri wenyika ngaamende constitution atonge beyond 2028. Tudze mafungiro enyu motodipa pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell.